Polícia Sander. Por isso aí, com mamá. Everybody doing around the globe. I know I have global fans. Nigeria, Zimbabwe, South Africa, Kenya. Kenya, how is Kenya? I love Kenya. Kenya, how are you doing, Kenya? And new Sierra Leone. I have realized that I have new fans from Sierra Leone. I love you. Swedish, of course. You know, I live in Sweden. Everyone around the globe, I welcome you. But today it's going to be a family gist. It's a voodoo ceremony where I am putting things in order. So allow me to switch on to my vernacular. I know I don't want to waste a lot of your time. People are relaxing at home. It's a Sunday. Maybe you're going to work tomorrow. So I just don't want to waste much of your time. But sakane zvinoti akaenda kwa class. Brother, again, get any birthday. And I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.
Saka inini handakwanisa kunorara kwaamweni nenyaya yekuti ndaienda kunight. Tinokoshesa basa nenyaya yekuti takaruza dzimba dzataishandirwa nevarume. So sevanhukadzi taakuda panonzi pedu. Handiti? So that's why ndimuchiona ndichikoshesa basa rangu. Then I said kuna amweni wangu, ah mama, I cannot sleep here tonight. Even my boyfriend class, I knew. To say, after, you know, we cut the cake, I have to take the bus and we go. That was that. Then I went to work and did a night shift. When I came back, as usual, I take the dogs out, walk them, then I slept. Name Kurota. Mnoza, ina ndirote manga. If you know, you know. You know, when you know. And rote manga, you know. But the rote feristas. It papari pambange, msango mge, you know. And anga kabata chindiro soche simbi. Chinezi mindire nyama, you know. And anga chitijika. And on the side, papa ina keti. Keti achiti kwini kani. Kwini ijika imu nenzara. So nakoti no, takata angalini kupana na chikafe. And I said no, papa mboya zimepo preti ya ndayati pasi. Ndiyo kumuka. Because something is not right here. What is going on? Datanga ninganga ku Zambia. Then ndaenda ku Edo State. Ndaenda ku Neo ku Kenya. Ndaenda so pet sila ku my favorite Mkumba. Then what is the meaning of this dream? Then, you know, but besides that, let's start with the good news anyway. Good news. Ndaka ku zainda kati. Ndaka abatu kwa nima pulisa kechi 3. Nichi driver and disna. This is license. So, papa in a possibility of putting that in prison, ku jail for 6 months. But you know me, the moon and Shanda name mepo. The moon with my talent, like a connector, when I say, Kumba, like a connector, like a connector, like I cannot go to prison. So, we received the good news yesterday. And oklagare, oklagare, you know me, you know that I'm going to change. And the nyaso is pambeda, pana so that you see. Ndoda kuti ndise, shundaka is pambeda. Ndoda kuti ndise pambeda. So I received a letter yesterday from the oklagare. Oklagare, you know that prosecutor. Vakati aiwa uskwenda kujeri. Asi urukubadera fine day 11,800 Swedish krona, which is about 1,600 US dollars. You know, nekuti papa tori nepusipi, ndakabatwa kechi 3. Apa ndakatorowa zvangu nedombo. You know, so I had to go. We are dealing with results here. Mukaona nichikupai nyanga. Ndikati endai kwakati. Musango munkire kungoti pa social media waona ka page kuti ndinorapa, ndinorapa. Go, go, go. Deal with PhDs, Zematari. I told Zegun, let me first. Call him. Then go grab good news. But munozo translate it. Whenever you go to Sweden, they will know. You know, you go grab the document. They say, "You go turn a camera." That was more than let me just actually do this. You turn a camera so that you see. Kuti and Queen Makachino. So thank you so much. Thank you, darling. Kondruku yaga pamuri. You know, you go grab this guy. So that will tell a screenshot and this. Ish. Saka groved zvokuda kuti ndakabatwa kakawanda ndisina license handiti decision yakauya munani decision date iro ndopa ndakabatwa is it August 23 so vadecide kuti aiwa kuti hauskwenda kujeri saka uri kufana kubhandara find ish ye 11,800 aiwa zita ndini zvangu Tatelicious Esther Karigambe Sandberg ndo court number yacho chi zvakato decide oklagare zvinoreva prosecutor wekuno saka va decide kuti aiwa Gerard chakupe wo badara chi 11,800 Swedish krona tichisa maoko kuna sekuru Mkumba ndo autena camera ka tichisa maoko kuna sekuru Mkumba because ndo vakabata basa you know it toiled because ndakangoenda kwa vari ndakati sekuru ndo kona kuenda kucheri. Because wano kukara Sweden wano zia. Kabatwa kechi 3. Usually 6 months prison. Even my boyfriend said it's either you are going to get a home arrest or 6 months. But you know, we played with the spiritual realm. And everything begins in the spiritual realm.
So if you don't have anyone who fights on your behalf, I pity you all. You cannot fight certain wars alone. You need people who back you up. Let me phone Sekuru Nguma. I need Gwisa Maoko. You know, he's been so diligent and he's been helping me so much. Which means, kutiezi noda kuto kulila, vanwanema court cases. Vanwanema court cases. Varuda kuenda free. Vanwanema paper, kuramba kubuda. You know, evidence. Ndaka kuza imi, ndaka kuza. Ah, imi ndoko na kuenda ujeri. I think, for those people who watches my life, ini ndota uranyaza undeka. And the kuzi, onzi, ndi muzo, onzi, onzi, kuni wa ujeri. You know. So, takapona, takatukuba, there are fines. But anyway, let me call him. Speaker Remakua, let me call. Seguru, tozo pinda munyayadze za keti na maititi. And this school zora chumunda, natumizi wa message ni wa mwana. And the queen, be a bigger person. Zosera ima wiki. Kuzosera mepo. We bind. We work with it from here. Keti, akatumwa na maititi. By the way, remember, ndakamba enda ku island. Keti, ati queen uyai, muwe ku island. Kana mchila kwenda ku UK munofura island mupinda mbeo first matomu UK. Ndili pa immigration ketaka fone wakata andizi. For your own information. For those people who are saying, ah, queen, queen is evil. Queen, no, I'm not evil. People start their wars. I'm not going to break. Kutatelisha saka uya, ndika murambira pa immigration. That's a very true story. Pandakazo inda kuyuka. And inina keta azo ziema njikutari kudila na 2 semester chemical engineer and 4 semestered, you know, social worker. Nda to apply for asylum ndiripu. Nda no, I cannot go back. Nda apply asylum. Ndosho kandi garisa mu island. Then, nda apply asylum. Mapipa wika apera. Nda buriswa. Nda kuina bus. Nda pina mbeo fast. Nda to kuyuke. Because you just take a bus from Dublin to Belfast. And this was, that was 2019. I don't know if it is still working since Queen then in Givaka Fan. This was the patrol like that. But that was the way. The Kankoti, but you paid the map paper with Chi and what you name, Mereta, Ugandaka, go Garandinako. Sakasha, I can't imagine that if I know Siwaku, I think like a camp or something. Skavane Vano pa taxi driver. Taxi driver, Indiano could driver, Unoku Siago, taxi driver, Kambangoti. I can drop you. It's your right. We're not going to drop. Or to kill a bus. We're going to UK. No, shakaitika. So KT has been an enemy before. So kuya kukaita vuziriri. I really was sleeping with one eye open. I knew. Kuti vuzi. Because anda kuri badara. Muna akango pepuka brrr. Vuzi. Queen. Nduku kutumira vuzi. Kuti angari. Kuti. Muna jizia. Andizi muna nungo tumiri zika jinu. Je kumanya. You know how. Protocol. And anyway, let me state by thanking Sekuru Mukumba kuti, he knows anyway, the kabao zane zirupa tapaka shika tamp, kuti Sekunda akubadara find. Let's call him. Speaker. Upanda ka speaker kabika rupi. Where is the small speaker? Who's here? Esku bata niya. Sekuru mira ndiku isa ipa speaker. Naure. Muri kundinzwa here Sekuru? Hello. Yes, Sekuru mira ndiku isa ipa speaker. Ndikutsvaka ka speaker kadika mirokuti ndakasiya papi ipapa. Because hombe sometimes rinobata, sometimes haribate. So ndikuda ka speaker kadiki so that ndiku isa ipa mhepo tichikutenda ine basa hombe ramakaita, you know andakakudza Sekuru ndakapotsandaenda kujeri. Driver, it's not a license, but anyway, you did what you did, Sekuru. Now, I'm a speaker, where is my small speaker? Oh, now you are Bruce. I can't say speaker. Yes, Nakawana Sekuru, Nakawana. Brand is me, Ombe. Tito Tanka, Tuba, Tasanga, Chikaranga, Chacho, Sekuru, Dakuza, Opez, and Darotaka Sekuru. Sekuru muri pa speaker. Vanhu varipo asi chekutanga ndaratidza vanhu tsamba ndakaudza hangu vanhu because inyaya dzangu Sekuru ndoudza vanhu chokwadi kuti zviri kuitika saka ndakaudza vanhu kuti ndogona kudi ndogona kuvharirwa ndogona kuenda kujeri for 6 months nenyaya kuti ndakabatwa kechi 3
ndichi driver ndisina chi Swedish license. Saka tsamba yakauya ikataiwa tisiku kuendesa kujeri. Uri kubhadhara fine ye almost $1,600. Saka tinoisa kamaoko sekurega ndipugame. Tiise maoko kuna gono. Ndibatsireo kana yaskan. Tinoisa maoko gono. Ewa makaru wa mumiri. Ndo zvinoratidza kuti muri hombo toto. Ndoita yakudiko chimbo dzangu sekurega nditore chimbo. Rega nditore chimbo ndinyatsoridza mutetsura ndine chimbo ndoita zvekudiko. Aiwa, kusi kufara ikoko sekuru, because ndandatogadzirira ndakati zvino kuri kunzi ndaenda kujeri sekuru. Zviri kureva kuti ndakuruza pandiri kuroja, ndakuruza imbwa dzangu. Saka iwa makarwa mumire, you know, saka iwa mupururuti, tino, ndokunzi zvinzi gonoka. Ndopanofanira kuita demarcation yekuti kune mhondoro nehombototo dzechokwadi kwozoita dzefeki. Asi sekuru, nyaya yanda kufonera ndeye hope dzandarota ndabva kushift. Hope idzi hadzina kunaka. Hadzina kunaka, saka ndaunganidza zvamandudza zviripo pano. Ndikaendise chimbo dzangu panapa. Ndofanira kusungirira Zambia here. Because ndakachena kanti ne outfit yakanaka kusika ndimaona pa live. Ndaita kusunja. Ndofanira ndoita mhiko ndakatsungirira Zambia nedhuku here. Ndoita zvekudi? Bawa nazorora vakachena kutozikana zvakachena. Aiwaiwaya munzi. Kana ise kuri katinofanira unombouya wakambodaida samambokadzi wenyika tatagarisa. Ende sekuru ndichakutumidzira ipicture raFranzi. Pane brother yangu Francis wanoda kuti mumire naye. Ari kuvhiringidzwa kubasa kwake nekuti akaitwa manager one of the blue hotels. Blue something. Radisson Blue. One is the manager of the one of the Radisson Blues in Stockholm. Saka pane ma Nigerian. Pane ma Nigerian akamudza akati mufana upagari pano. Saka ndauti kuti mundibatsirewo sekuru mumirewo naye. He has been good. Even the wife has been good too. You know, but ndauti kuti mundibatsirewo sekuru ndataudza dzimwe ng'anga dzeku Nigeria, Zambia, Kenya ndataura nadzo ndatotumira imi muchakutumidzira ipicture yake so that mumuprotect basa rake iroro aite manager akwire from level achingokwira. How is that? Munomubatsira auyo uyo ndewangu uyo manje please help him. But ndawana zvamataura sekuru mati ndichage ndidzime speaker iyi tinyatsowana space. Mati ndichage PC yenyama ndaiwana sekuru wei. PC yenyama ndo mawiga akatinzira keta. Because hope idzi keta anga aripo paside ipapo akamira nechipakeji chake ichi. Saka mati ndichage PC yenyama ii ndaiwana PC yenyama mabvudzi rake ii. Chaga PC yenyama nependi rako. Pendi riripo iripipendi ransafeke ii. Pendi ii iripendi ii. Nezvibvudzi zvakatumidzira. Pendi ransafeke ndeivi. PC yenyama impishi mani mpishi here ndatora mpishi. Ndatora mpishi. Impishi sekuru. Impishi. Pendi rangu ransafeke ii. PC yenyama impishi. Bvudzi dzakatumidzira idzi nekuti inini sekuona kwangu seomwe nyika akatumwa namaititi. You know, because maititi nene hatuonane. Ende mugoona zviri kuitika sekuru. Ndinoshamisika Kate family ichimira ichiti Kate family. Pane vanonzi Madam Boss vane mwana one. Atraya iye taira iyeye kuita vana zviri kuramba. Uyu Felista sakambva atuma mukomana anonzi Jones kuti enda unoataka Madam Boss nekuti auite vanhu. Imagine sekuru. Ende vanhukadzi munoombera maoko muchiona kuti ino mumukadzi ari kusekerwa kunzi hana vana vakawanda. Vangani vanhu vari kundiona vasina vana vari kushuvira kuita vana? What is that rubbish? Because Kate Jones vari kutumwa inini sekuru inini kana ndaoita dambudziko ka handiende kunobvisa branch kana kushizha. Ndinoda kuenda kumudzi. Mudzi ndiFelistas.
mudzi. Saka zviripo ndochiresa moto here sekuru? Because huni dzitoripo zvese. Ndovesa moto. Nesa moto. Regaindivese moto sekuru. Aiwesa moto. Kaindivesa chitotanga izvozvo because we are not stopping. Kaindivese moto. Tive muri kundiona here vakuma. Regaindivese moto sekuru. Awe. Ndivese moto zvitonyasoita ngachanga chatitongozvodzosera kwazvabva. Nekuti haangashandiswe kakete. Ende ndiyewo kuti ndakamboenda kwaIreland uku. Amva ndiri paborder, ndiri paimmigration. Amva ati handimuziyei, handiziyei kuna anonzi Delicious. Amva atovhaira pasocial media apa pakutovhaira. Zvino chandava kungoda ndechekuti iyo saruni iyoyo ngaichiomarara. Saruni yaanovhaira nayo iyoyo ngamuchishaya vanhu. Musaruni imomo ichibe paripwe. Ndikufanira kunoona chiri aiwe. Uyuferisa suyaiwa mikodzedu dziya wedzera irimwe gate rimwe chete so that wangoramba achichena ngaachene zvake Feristas asi kuti awane murume kana kuti agare nemurume as long as ari against me you shall not prosper katoda kundidyisa nyama yaunodyisa nyama uri hama yangu iwe ndakutovesa moto izvozvo sebwa ndikutovesa moto izvozvo fresh moto fresh moto. Anika panoda kuti ndise. Yesa. Mirai zvino ndoda kutsvaga nhindi. Akutsvaga disinfection iite kunge speeds. Tochitoita mhiko. Ndozva. You must stand for your life. Oh. You must stand for your life. Ezvino muri kuona Tyler ari kusekwa. Kunzi haite vanhu. Jones hatimuzi. We cannot do a live addressing Jones. Who is Jones? Mwana wanezuro uno uno. Ari kutumwa nani? And it's a lesson to you people who are watching me. When you deal with problems, don't go to the branch of the tree. Go to the root so that you destroy it once and for all. Watch me. The Felicitas, what are we as a Felicitas around here, Zani? Murugia Swan, Banduisa Moto, Murundon, and Argundon, Scabu, and that was a speech. She has to go. Drugumbes, I say, Buddhist. Nyasovesa, I'm Sashi, wait. Yeah. Chavura mabotiki wavura mabotiki patau foga gare muri. Sekuru ndakwesa moto. Moto ndakutovesa so. Yesa. Ya ndikuvesa zvikubvira. And track ga plastic ndinoita kuti zvite chop chop. Zvatoita ku Zimbabwe zvokuisa ka plastic pamuso. Then tore ka plastic ke bhini rangwa. Ka plastic zvokuita. Ungwena chole chole. Zvaita kuti Zimbabwe. Zvaita kuti Zimbabwe. Zvekuisa ka plastic pamusoro. Unyasoti moto unyasoveseka. Zvite chole chole. Chole chole. Chaa uri kupwititika. Uri kupwititika sekuru. Uri kupwititika. Ya ndazona. Uri kupwititika. Ndazona ngaupwititika. Hau kupwititika rega ndinyasoita huni. Da kuti tamba neni pana pakutumidzira zvine kwinto kudai kwinto kuda unondidandira hama yako iyo. Tirame yako unondida iyo. Hama dzangu chaibva dzindide yozvo ndida manje odzidzira undida. Kandise. Hama dzangu adzindire iyo wakuda kundidzidzisa kundida iyo urani. Ya. Ha uri kupfira sekuru. Saka zvabvundutsirwa. Tavita matare. Kundivhundutsira kuda kundityisa ini. Who are they? Are down the chickies? I said, down the chickies. I mean, I was the only one I'm come by. Yes. I love my boyfriend class. You know, I'm not nettering with people these days. But nobody is a good apple. A motor would ndotangira papi nyama pendi rangu randisapfeke ndeiri rekudhara dhara iri bvudzi rake mukadzi uyu raakatumwa namaititi mabvudzi ake maviri aya
Tanga pendiro rori kuri sunza risunza waka uchisunza pamota. No sunza pendi pamoto. Risunza kusunza kusunza. Nuku sunza sekul. Nuku sunza. Taura kuti wakanda zvinhu zvake ndakupika zvidzongero uko. Naiwe Ferisas murata iwe. Uda kurwa nemere iwe Ferisas murata. Naiwe Ketanania. Muda kurwa nemere inu munaigona here hondo yehomwe yenyika ini. Ndiri kuzunza sekuru. Pendi ndiri kuzunza. Zvino iwe Ferisas haufi wakaita murume. Never. Ferisas haufi wakaita murume never. Ndara wakati. Ferisa, Murguana moto and Punza, who are one moto, and this camera. Camera by the Murguana moto. Murama and Susan, the way Milan buys a camera by Susan, no, yes, one. Yeah, Milan is a boots. Milan is a boots. Put a boot as deep up as deep put this up. Milan is a boots, say. Man, if you want to say, man, this is a bush. I would quit my jokes in him. Ungopina, Ungopina, Banda, Autor, Tarach, and Chisayam. Run you on Chisayam. Put a pendulum of first quack, or Susa, put a pendulum of first quack, or Susa, which best a pendulum is Susa, took the pendulum of first quack, or Susa, and that would be such a sort of side of Candapon. You have any sense, Murata, you. So I want to meet as a son of Jesus. Just never catch on any way. Now, who I go bet I'm going to chat. I was a man, we want to watch it. We are a man where I catch on any way. Look, put up. Shop your way where I want to shine there on two fights. Muchanua, my daughter. I'm Fema Kaita Macrae's never. Perisas Murata, I'll talk with you. I better tell him better. I'll forget a room, maybe. Plenty and look soon, that's a good look soon. Rugusunza, Sakunasunza, Ganganiko. Put up first what you sunza. It was on that you put up what you sunza. Nusunza, you put up. Look what you put up. Tell it out, Murat. Eva Murat, I will. Tell it out, Murat. How far I got from the never. Would I Das ist okay. Das ist mein Echo. Das ist mein Echo. Das ist okay, Echo. Ja. Was haben wir gesehen? Das haben wir nicht gesehen. Das ist enorme. Das ist okay, was haben wir? Ja. Nur diese Kur. Ja. Yeah. Yeah. Pisa Impish is a good impish. Impish. Is that a super jumper? Jumper, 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 jumper. Mira, I'm going to sunga pendra to Casaguma. My penda gunas, Yama, Obeka, and the Macaro, Makurgai. Second, they have the Tango to Sunga. Yama Tago Makur Sekus, and they have the Tanga to Sunga. Well, now, when I go, Nico, go, no, I go, Mira, and I. Magaro, Chaka Kurisa, my penda dress again. I'll ask my penda to Sunga. Eh, I'm Chona Mansh. I'm Chona Mansh. Sunga Segu. Rugusunga pens. Ninyama yacho yo nyama mbishi. Ketana nia. Nyama mbishi. Ya. Yura mbishi. Ndoda isekuru. Ndoda isa pasi. Ndoda kanda pasi.
Kanda pasi, jambi kukando kwa jamba. Usa jambi za se jamba kuchan. Sa jamba se jamba kuchan. Oh, yowe! Do jamba kangani? Mm-hmm. Kati atuga na kwa hivi zili zangu falamu. Yowe! Yowe! Da jamba se ku... Chimila wada. Hey! Siga, siga le kumbora ko, chipika miko yako, pika. Da kupika miko, iyo da pika yu. Mirai ni barule pulling socks ndinya soti Mirai ni barule pulling socks ndinya soti wakatsika gumbo rangu relai Mirai ni barule pulling socks ndinya soti kane gumbo rangu chai Mirai ni barule pulling socks tsika tsika sekuru tsika taura kuti kuva nhasi kwenda mberi kuva nhasi kwenda mberi iwe perisas murata iwe tsika zekeroko keta nani aiwe Gazi tokere kwa shabu. Musatambe ne homo, homo ye homwe. Iwe. Murata iwa ufuwa kwa ita mnume iwe. Perisas murata. Iwe we cha ye wewe. Awi ita mnume iwe. Iwe perisas murata. Iwe keta nani ya napika. Napika na. Napika na kutisika. Negu. Kumbole kunji. Daka tika zeku. Ya. Ya. Kasiki. Kashiti. Ya. Wenda mare. Ya la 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 miko. Ya. Chimakomo. Zandana. Chimate sisi sabo siya sese siya se mazi futacha. Mazi futacha. Ma futacha ne chipake zichake ne shima. Aka tumizira shuningi shivini. Shima kepi shivisho. Yisa sepa. Isa mangwanda ache papo, papo rat the power. Isa mangwanda yao. Mangwanda akai. Mangwanda akai. Chipakezi chakechi. Chumwe shikepi chakechi. Nda isa hapa seguru. Echu za mafaza hako, nda haku rat the power yangu nika ilo. Nda haku kurati za simba kuti homwe homwe mfano. Murata. Yes. Ferisa siwe. Mangwanda. Yunga mangwanda ake. Esa haripo pano sekuru ya. Ndochi isa moto yele shese ne pendi zine nyama. Chimomira, danga anongeza hapo shitora mambadaka. Kaura mambadaka. Iwe keta nani ya yo uchazio. Kana mba padaka uya ku Dublin wakata uti zye nika ita vagabond. Paya pa boda, paya pa Dublin, paya. Wakutuma na Ferisas murata kuti undikanda nurene putzi. Zvino iwe ketana ni iwe business rakwabomuka. Iwe Ferisas murata iwe. Unofa uripa iwe. Hauna kana murume. Kana achakuda. Eche nicharebe. Iwe Ferisas murata iwe. Kande mangu wada moto. Mangu wada moto. Mangu wada moto. Iyo. Mangu wada moto. Nyama enge asara seku. Nyama enge asara. Iyo. Kande. Iyo kwana iwe kwana. Dakanda seku. Seseni nyama echo. Iyo kande. Nyama wakande. Nyama dakande. Chifratira, oga fratira, maso babo fratira. Ora exeku. Fratira. Da fratira. Fratira. Da fratira. Zeso da pedane. Da pedane manje. Nasenda mperi, akuna zondita. Tochuona kuti ane simba ndiani manje. Da pedane manje weketana ni akutumwa kuita kutumwa na Felisa Smart. Akwa munorigira homwe nyika. Waiyu. Ndiri omwe nyika inu sa dhine ne omwe matate guru. Waita pwere. Waita mchit. Ndaka furatira se guru. Ndaka furatira. Ndaka furatira. Imipana in. Tumbe ita zunera. Ndaka furatira se guru. Ya. Ndaka furatira. Wenda. Ya. Wenda. Ndaka furatira. Ya peza chimura panzo potoka. Kani bude panze se kumbu. Alright. Yowe. Yowe gani.
What is that rubbish? Let's see where power lies now. Yeah. Kandise moto imo mungu. Tuzo shi. Fingirila. Kutu ndu kuwaza. Ne vuzi. Murana nini. Imagine. Kutu ndu kuwaza ne vuzi. Vuzi. Ndusaka mchindo wana nisingatambile. Spika nda isa wapise guru. Gara ipa. Iyo mandela kwa na yowu. Ndo ntanga noisi na wangu. Gara imushi. Mira isa guru mtele speak. Kwa ningia unda isa wapise. Mine mchumane. Nukita miko tino chikisa. Kungopinda mbaso kurota mtoro sekuru mulipo ye kwenda kuse kwenda nisi muno kutamba naye hanze wop queen amusi kumanya mushire kwandi manya mushire manda kuradza mapepo wanonda ikudza wanda kabatwa nemapepo hanze kumanya mushire. Ya, seguro. Shugunya so ita, shugubira. Saka chilega independence life show. Seguro no tumi zira wanema court case zire. So that mwa batire, sema batira makandita. Wow, the show party. Ndavarati za bepa, seguro. Ndavarati za bepa, kutindaku badala find. Because ndakaba atu kwa kai, shulonda kutuwa inda kubasa, ndakutena ne buzz. Shulopandaka inda kubethi dene, shuloko kwa amwene, bethi dene brother umurume. Can this grass up as a group so that it passes an unfunga in Bayern Road? Can this grass? Don't look at a family. Don't bamboo for Falana, so that I saw. So be can as a nice to pay the so grass if it's just a chair later. Sagan is one again. I go home when I got to any bus that up and others will pass a late. Who goes to go after shift and we max in. Kurota china takadaro. Kudi hiko kuna iseko. Laka watadzile. Ndi wano ntanga. Kuna njitema laife. Kwa ataka wano. This is the peace ne basi. Ya. Sekura hewa zaita. Zaita sekura. Saka ini chile. Haringa wa kizama kani. Zama. But. Barukuto dila ne omwenyika. Sino zwa nda varula mapuli nkisokusi asikana. Sino zwa fesu. Nda varula mapuli nkisokusi. Na ada barra ma puri nsoksi sebuza. Arukundi phone na uyo sani phone ere wandi. Daire ma phone kosa kana nista jemiko. Amina arukundi phone na udiana arukundi phone na. Seguru chile gani tawre na seguru ndo tumira wanu ere. Ndo janda kuita seguru because kune line la kawanda kwe nyuko. Saka nditumi zireo kama details enyu. Amuno shandisa ewe udremit kana kuti Western Union. Ndo apina panapa. So that one, I could have court cases. Archimbo Mirai couldn't find out, couldn't find any private caller. Court cases, one tanga, but Daraka Seguru, Kwamuri direct.
woku sende rai mono mono collector Sekuru, because imi zvinzvainzviri authentic ta dealer from ndakatanga kushanda nemi June hezvino ta kutopinda muna October you know zvinzvainzviri authentic saka vedwe Sekuru nditumidzirai ma details enyu pa World Remit but manje munofanha kungwara Sekuru vakatumidzira mari tangai manotora mari first because vamwe vanozokutsotsai voti Sekuru onaenda tumira mari ndibatsirei vozoitora back mari iyo zvakamboitwa na Olinda achinyepera nyaya dzekwana Livingstone amba atora mari yake back so munotanga makolekta mari iyoyo then motistand yani mari rakakolekta iyo ta Sekuru ndatoreceive message yekuti mari matora mobatsiwa ma $100 Sekuru ezvino vanhu vawandisa $100 saita matare ma $5 no ma munhu mukuru no $5 now $100 $100 ndindadaro because he's doing a lot this man has helped me waona bebai mantene kamera unozodzwa nevanogara kuSweden zvinorerei Sekuru ari kungocharja mari ngoti ma $5 ma $5 $5 midzika vanozokudza vanogara kuSweden vamwatara zvemadhora vamwarira zvemadhora ndakubadira fine ndikubadira fine 11,000 koti oklagari zvinoreva prosecutor izvi zita rangu iri ndaifanira kuenda kujeri 6 months but ndakubadira fine saka totangira ipapo makanganwa zvakaita Olinda here Olinda akatumidzira mari 2 amba ari tractor saka Sekuru manditumire here ma details enyu Sara Juda ID number ne phone number iyo phone number plus 263 and it mina ina ndato zveedita izvozvo ndato zvipina palive copy zvisavana paste then amena ari kundifonera ndeni mara dzimu mangu goitwe matare makuru zvirende momo zvinoenda kuna Sara Juda ndiani ndombuya kana dzau ya momo zvozikanwa kuti yako yauya ndoiyoyo Sara Juda ndombuya here awasikana basa alright ndati ndozitara mbuya amena ari kundifonera kuti ndiani ari kunditsvaga sunday uno handidairi mafoni sunday address haina basa Sekuru address iyo yekuchekuti iyo ndobvisa id number yakakosha address haina basa address ndatobvisa address ndabvisa zita ndi first name Sara then surname Juda then ID iyo ndo iripo iyoyo yamaisa iyo ID number 12 then ka hyphen ako then chichi ndakutokopa whole message ndakunoi select all cut ndakunoisa kulive enda bvisa number enda bvisa address alright Sekuru chikata ndiipedzise live alright Sekuru awe ari genuine nofarira vanhu ari genuine unoswera muchiwo unoenda uchienda kusina ndofarira nganga dzine maresults ka I deal with results I told you few weeks ago kuti vedwe ndoko andisi kudaira ma phone calls sorry I'm not answering any phone calls sorry I'm busy ID number mina ndida ndakupina izvi zvaSekuru izvi ndoko amunoendesa ikoko $100 $100 then unombo waiswa pa number 1 pa queue $100 ma court cases hanzi zvese na Sekuru $100 vari kushanda Sekuru vanhu vari kungobhadhara ma $5 vanhu vachiona makaona mukadzi uyauya wandakaitira life imi chimbomira yamufonera mhani mani ndikufonera ni private number ndi $100 ID number haidiwe ba ID number haidiwe
ID number iyo panongodiwa star and address then ne phone number iyo ari kufona uya ndisikuzeya kuti ndifere star seri kana ndiketi miko ndatopika cut phone da kupina pin comment pin yapinika ya iyo ndokwa motumidzira moudza sekuru kuti matumira sekuru kuti mari yotorwa mubatsirwa zvamukundinyadzisa vanhu kubhadhara ma$5 chowa vanhu muri kubatsirwa zvinochita vanhu vari mbinga dzenyu dziri kudzoka vanhu muri kuwandirwa mapepa kuuk kuaustralia america wakuti sekuru $5 ezvino 100 anosina 100 gara nematambudziko ako kutamba izvo nai ari kundodzima foni kanai handisina kudaira foni kochiko ari kundifonera uyu ragedza kundifonera nai aiwa ndakatsamwa fani mufunge pandarara apa ndakamuka ndakataiwa ndiriwo imina Felicitas ini ndindokurowaya Felicitas ndakaita mhiko gore rira ndakati chero wakachata natina chaugare muchato and this time you will die single. What is my name? They don't call me home for nothing. And they were catching shop here. Why is the space? Chan mua ma doji. Ayo my employees are kwa no ruka ya. A China kuna mua ma shop. You know ko sara la abongo. Kandi tu mizire tuku buzi kuda kuro ya inini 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 inini. Kira mayako. Ana ama zangu chayi zakata za hundi roya. Roya wane wewe mtu roya wewe. Know your space. This is the queen. Omwe omwe. We're not joking. This is not a joking. Don't joke with your life. Oh, you can break a good thing. And have people who fight your battles. No, you cannot fight it alone. I mean, no kurukwendo wana Felicitasi. I mean, no kurukwendo wana Keti. Shuno inindi ne lezajet. I'm spiritual. I'm I see. Anyway, I love you. Mama na kwa David way. Sorry, ndandiri business. Kushanda. Life yandaka delete last time but takaenda kwa France yeah vana vanga varipo you know so it was not good kuti tite live vana varipo so that was the reason I deleted the live to respect to vanhu varidzi you know makaona chero ndipo ndakaposta tanya ndakadzorwa nevanhu kanzaiwa queen musaposte mwana achiri mudiki mwana ngaaite zvekuchikoro you know ndodzoreka ndiri munhu anodzora ndiri munhu anoshanda pavanhu saka tinodzoreka handiti kanzaiwa queen mwana achiri mudiki mwana achiri mudiki please bvisai video yatanga posta nyanga atangoka kuda kuita zvemaskit skit skit saka ayo vanhu vakataiwa queen mwana mudiki ngaatanga ambopedza chikoro imi makapasa form 4 makapasa A level iye mwana ngaamboita zvekuchikoro tinoteerera vanhu tinotodzorwa panapa asi apa paiwa pandidzorwa kana ungoda kufunga kundirigira pasi no and by the way I'm now permanently employed kwandiri kushanda permanent employment. Nayo baba. Nayo baba. Saka is a genuine person. Not one mukuba when hey Dora, sekuru ndikuisira airtime. Ezvino no more. I told sekuru no more. And na Maria ndoona kuna sekuru no. Munhu wanotogara wokuchekuta kuedza kurarama. Ane chipo chake. So learn to appreciate zvipo zvangu. Unoenda kuna sekuru ndokupa inganga yemakuerere hombototo godobori remangonda ngonda. Makuenda mushosi ya madora. $20 sekuru tinge drink munya sekuda $100 yotanga yakolekwa na sekuru yesara yesara wavowe yakolekwa mamopinzwa pa line anenge asina kuzobatsirwa abhadhara mari iyoyo you come to me akafaya nganga dzakawanda pana padzakabira vanhu memory kunoendwa na ninguyu na Felicitas memory yaive nganga yepano yawe anonzi achihoro yawe ndakamufaya abira mukadzi weku UK £3,200. Nanga zakawanda zakafaiwa panapa. So if Sekuru doesn't do anything well, come to me. Because it's me who brought him here. Sajke zvenyu, homwe homwe. Homwe homwe. So far, so good. Hapana ndanzwa kombrena achiti zvinhu zvangu hazvina kushanda. Mukadzi uya wandakaita live yawe anga ahura. Mbinga yake yadzoka. Akudanana nemumwe mukoma adhumanisa. Imhosva yaSekuru. Imhosva yaSekuru. Mbinga yako yanga uchida yauya. Iwo wakunohura. Wakudhumanisa mbinga dzako kwaJapresi. Wakublema Sekuru. Ani ndiwaita udodias wako ega. Uya urikundifona uchaneta zvako dia. Ndati miko ndaita kare. Miko ndaita kare uchaneta zvako sweet. Handidai nemafoni kana ndiri palive. I always do my shooting and think a go. Tinonicha kupfeka nemapuri. Shatanzi zvishai.
zvinoda kupfeka chadambura mapuring socks. Sikana. Kana watotanga kuda kutoroya, mutoroya fufus. Uzazviite. Ndikushanda kai. Ndikushandira mhuri yangu. Ndine shirikadzi dziri kuda kubatsirwa. You know? So then man will try to mess with my destiny. And I smile. Hey, he open. And see open the chandra. Satam winters. He open the chandra. He open. And now open. And then I wrote a footage. Muna no yaga fake a face a moon pana. But fake a face a moon pana. Direct. You calm yourself. I see you. That was the negative laser yet. I'm walking in the scripture. Go and check your Bibles. Psalms 24. Go end up church. Psalms 24 verses 7 to 10. Lift up your head, O ye gates, and be ye lifted up, you everlasting doors, so that the King of glory can enter. Who is the King of glory? The Lord strong and mighty, mighty in battles. Selah. Go and check your Bibles. Yeah, I have to balance both worlds. Go and check your Bibles. Lift up your head, O ye gates. You have everlasting doors. People who have said you will not let you. Tupa mikwe. We are kufona ushanyara zvako dia. Nata ndidaire miko ndaita. Ndine kwandimudzira email. Hai Sunday, guys phone kubasa kuti kana ngatochika kuti kubasa kuri kufonewa hakuzandi zvino. Boss wangu dai kwatumidzira message ndaenda poronga kubasa vanonyora message. Esther wakangano pakati. Esther wakangano pakati. Hapana message ndaona kumbva kuno boss. Saka ndisikuziyana unifone ni private ko. Saka musanyanyo invest. Musanyanyo invest time yenyu. Ingazvibvira. Ngazvindazvipfungaire zvakadai zvo. And as for Francis Jongwe and Adriana, your case is solved. Kuchi can be visible to you. So, mwana anaudzima foni. Nakuidzima. What do you want to do? You must learn this one thing. Never take any calls. Because maybe munhu waita miko ada kuita reverse. Then miko will be complicated. So when you do miko, don't take calls. Because maybe the person is watching. And ada kubva aita reverse. No. I don't take calls. Yeah, so please don't. Homwe. Yeah, now you know. Homwe. Don't mess with my life. You come here, don't get a life here, Felices. You got a rocket. Tetelichas atombo, Zikaruga and Satan. Where is your wedding? As we speak. Where is that flying cakes? Then you were Keto Avjandiswa. Wakanga no Dorandi Ramba by airport. Wakanga no. Wakjandiswa now you come, Jacob. I'm just saying. Madam Boss, vachi kwaunzi une mwana wani uri ngoma. Sorry Madam Boss, it must not come from anyone, especially kune vanhu vakawanda vari kutraya kuita vana. And aizi mhosva ya Tom Jones. Tom ari kutuma na Kamchacha. She's evil, that woman. Kana mukadzi akauya achitaura kumama kwaita murume, kudota kwaita murume, Madam Boss Nangoni, asisiri zvese asa munambonzwa kana drama. Ndisaka muchona Madam Boss ari ma brand ambassador ima company akawanda haana drama. Anoda kushanda kamuchacha ndiani? Ezvino mari dzema round. Grey Homes yakubadira vanhu. Mari dzema Grey Homes as we speak. Vanhu kana vanga vasingaziva vanhu vematema ninge vemari dzavo dziya dzakashaikwa. Grey Homes yakatiri kubadira. I contacted someone from Grey Homes. Hanzi tiri kubadira mari dzevanhu. Saka kune vanhu vema round vaivai vakashaya machichichi ende Grey Homes. Vari kutopa vanhu mari dzavo. My marriage is thousands of my desire. Grey Homes, look better. Because I called it, I said, Grey Homes. There's a queen we are to look better out of the ship. It's around, right? And I have Grey Homes. I'm not going to tell you, I'm not going to tell you, proof here, you could see, my mom, you can't do a felicitous, you.
And there's no more corners out in some asichke. I tried in the around. Hey, I can't back a Muramarizan. I mean, all kind of watch, work, and I can fire. Sure, I can fire, Pana. I can fire and anger the ground of an hour. Homeway, who challenges me? Who challenges me? Homeway, let's see who wins. You will see. Saka initially gave and is on the window by some man. Buraros on commission. Anzi, Queen Wigienu Boyer. Ndaita seiko, andi zeoti kumberi, rekana kumashure. Deka tinga, ndineka blonde, alimu zeka blonde. Ndineka blonde ne ii. Sika andi zeo ndaisa kumashure, ili mungu shuzi, ndai murume mundile gerero wa sikana. Ii, mungu ndile gerero, mungu ndile gerero. Nukuna uru kwa ma one one, ipapu ndika ita, ndika yona off day. Nukuna uru kwa ma one one, nukuna uru kwa ma one one and another, because, you know, ndaka dudu nore. Mama kungo kompole, naka queen, putzi, queen, you know. So, se muna anu, shanda pa ni wanu, unto teri la wanu, gandis Shinya soda iso. Eh, se muna anushana pa wanu ntere daka. Zacha ye. Ewa, zangondom. Zangondom. Umusikwana. Akusisina chini. Omleta nchipindura nchipiki. Nika nchaki nchipiki. Zacha, that piece. Sinakana mangwana inikana wondoro. Nchaki nchipiki nchipiki kana. Niku vile. Nchaki nchipiki. Ngandu. Like play. Mujazi ya gwerenda tiga moto. Ndika check up vuzi. Like play. Tell people say, hey, I'm so delicious. She's dramatic. I'm so delicious. Like play. We shall see. Ndinzwe kunzima. Enda kwa sekuru. Nda wawza sekuru kutapana muna kutama $20. I told him. Na imedwe, warumu inyo wa kutoka. Zunu zenyu zuru kufambira. How muru kushora dare kuda $20. Sekuru tinga itan, tinga yatani. Hukunza yutekura wana yatani ya. I respect ya uti. Shuru shuringi za ito, especially anu kuja yaspora. Hawana mapepa. Watu zaka nangu tulika $100. Shai tasi? Kuti zaadi. Naimu, hindi sekuru. $20. Mutingo kukora. That's what we are on the same one. Yar upon you go up you. Nanga maquere. Emma quere. Except we have five dress. No more. They are coming from my platform. No more. And the Ghana who I got quick that queen. Mano we say first. $100. Yaqua yeah, collect one as a go. Vano we say pass pamso mobasil. I don't need to know what you know what it are queen in that kind of shakate. Don't tell me your problems. Apanas na matambuziko. Yeah. Don't come to me with testimonies. Don't say, don't go in the Ghana. That player, my voice note. And the testimony. They muno upana na ikoko kwa sekuru. Eh, isosho. But I know he's genuine. He's genuine. You know, chupans, sekuru, makaita basa, murumongo wakadzoka. Da kuisila airtime $5. Unza kutu nonyara so. Kutu nguinda. Wabati murumanga achi ura nganeta ni maure kwa machipisa. Wako wapa $5. Saka isho ndati sekuru. Consultation fee. 100. Ya collect wa mota ngila ipa. Period. Asingade ngagari. Munu kwenda kunga ngazi zefeki. Kwa desho kumaniki zane.
Hanzi tate, masoksi. Masoksi chibvisa. Tunacha mbisike. Shwaja. Kandibu daiso. Katiko daiso. Tunacha mbisike. Masoksi daiso. Acha mbisike. Katiko daiso. Why don't give my shorts in my kneecap? Eh, why don't give my kneecap? I'm just saying. I shall be sick. What's the same as gun? I shall be sick. Was a good uncle of Visaka? Tammy Timmer. I don't know. I know something is doomed on me. So, what uncle of Visa Tammy Timmer? Who's what my socks? One cuts the same as you. Tell what Visa the guy was there. I'm just going to do flats. Eh, and the doom woman, but I got bigger than Tammy Tim. Eh. Hani mkazi akatumizira 50 I think ndakakutonza ipa paper akatumizira $50 akati queen ndai munotenga tummy trimmer so that pamunofika ma dresses enyu ani yasoita kochi kochi so dumbo rinenge richange mune nhumo saka ndakapfeka tummy trimmer saka ndikuona nyama dzakaita nyakanyaka dzakanyasobatana chichi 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 but miko dzazira kuti you know let people play whatever they want with your life. I love you, my people. Please, msanyamba, ma peza, nguwa mcha achaka, ka Jones, ati mziye Jones, uyo. Ati mzi, Jones, ati mziye. Jones, I cannot do a live addressing Jones. That doesn't work at all. I cannot do a live, I don't know him. He came yesterday. Kamkumana kana mzi Jones, aka. But akutuma na maiti, keti, vudzirakwa richatengwe ninyeye kuti, you are doing everyday lives, ushituka vanu. Every day you cannot do live yekutuka vanhu munane business vanhu vanoku approach sei ezvino akatumwa na Felicitas kuti uise zvino pabvudzi muchida kuti di munondidya nyama yangu mukakora imi munoigona nyama iyi munoigona nyama yangu imi tapedza nemi. So I love you my people, let me rest a bit because I'm going to a night shift. Yo so zato famba zato 6 sangwa no asadza 6 okuroko. It's past 3 and ndizvo kubadza the phone ndi chita past 3 ndizvo nai kutaka shift yangu na 8 o'clock kana ire nai saka ndifuna kuzombofamba kudididididi ndinosiya makids pa next door apo ndovanotarisa imbwa kana class asipo epa next town ndovanotarisa imbwa mbwa dzekuno dzochekwa every 4 hours here in Sweden every 4 hours saka ndinoshanda ma 12 10 hours saka ndinotobhadhara iyo pa next door mbuya nasiku yaka. I think tomorrow or something. As I was holding the Zoka Kumbas in Nagaro and Dapu and Sandar or whatever. Gun writers of Kumba. Hey, past 3 in the Narona. That Kuinda. But I missed you so much, eh? Sakasan Shaita Manch. Nukenda comment section, Pani Post and the Post Kutanga Kuan Church. And Bangosh wanted it was Sangait. Nukenda Koko. I don't think what I'm joking. I'm blocking the end of the door. Maple. Zigama in. Block everyone. This is my platform. Munenda mchunoja na Kate family ku platform kwake. Pano ndepe dog family. Pano ndepe omu. We don't joke here. We're serious people. Hans Queen Makaro and Zakuro, I can chicken and back by the two man in this week by the very good drug test every day. You know, to send them a vulnerable group. I was going to go up and attend the whole day, take it every day. As you eat every day. Pay look bass on to talk every day while Madore drug tests could do lambo report. This is every day, just wouldn't do to my lap out of bones every day, Jamas. I was saying, not Zimbabwe bass. As is Jodan, one down the prime days. Aundirongera kurigirwa pasi na kamuchacha kamuchacha kutuma hanzi toma akaita live achiti hee bechere feki chino kuarizire feki katombora roswe ndakachena nasasikana ndakaenda kasimujakana tombosama ndigonana mazona handisitombopfeka kana madiresi kana manyowanika isecond hand iri ndatonoitenga masecond hand tomwaita mariko isi $3-4 ee takuziya kusevha mari mazona. Shukuda kupfeka mafera Gucci, fera Gucci, fera Gamo. Mahani zishima dura lento. That's not my calling. Ndakato itenga. Hei zengari 30 Swedish krona. Yerikana 40 Swedish krona. Kwa tizengari. Second end. Eh.
30 Swedish krona, $3, $2. Ina zvangu second hand ino kaka unobuda nemadress akawanda ka. Taipfeka hembe nyowani tichiri kumanchoni but izvino takuziya upenyu. Things you know, unozviruza. Then what? Katovhaira nehembe nyowani ungatovhaira neRamborghini. Vana ginimbe vakazvisiya unakatsvira moto. Hamuna kuona? Zvakasara zvakasiya zvakagoyi vanodzana akasirwa sita yake isingagezei. Zvakasara zvakasirwa uye asingagezo. Akatsvira moto izvozvo saka earthly things, you know. Takutongopfeka zvidiko mazichikewo. Ngechingi chakanga kuti dance now tokudzira kuti izvichike mungadai matombusa. Ngadai mazviziva. But I love you, my people. I had come to do this. It was necessary. Ndijairiro. Omwe omwe. Anditika, makuwa, you know, anyway, andina kuya kuzoita gist today. It was another story. Ende vanhu vari kubatsirwa nasekuru musandinyadzise. I have stopped sekuru kuti sekuru handambokutumidzira vanhu vemadhora. Vanoda kurarama oka. Vane mhuri. Vanoda kudya. Uri munhu ane tsvimbo, tsvimbo munhu ane tsvimbo 100. Sekuru ndoda kuisira airtime yetwiye $20. Saka iye zvino, consultation fee 100. Iye wasara wacho iye acollector. Then, moti sekuru, oh, mari yakakolektwa iyi. Sekuru, ndiri pano, ndiri munhu wakwini. Pasina izvozvo, ndataura navo futi sekuru. Sekuru musabatsira vanhu vakurara kukudzai proof of payment. Ah, ndaita ndipozwa vanhu vanokanzura. Muchaziya nyaya yaurinda. Kanyepera vanhu, ndabatsira, mvura kanzura. Mari kana yakolektwa. Then, uchitangira ipapo. I love you, my people, again, ndipozorora. Hanzi, yes, asa agezi. Neri yakadungure, agezi musikana uyu. Hamino mvura inomuramba wa, hamino zvari face yake. Agezi, akadzisirwa mota dzisidzi. Asi ginimba handi aingoposta mapicture ari maRamborghini. Handisi aingovhaira nemakitchen nemagodo. Takakubva wani. Ndozvinonzi earthly things. Zvinoenda 2 minutes usingatombozvizii. Saka zvino zvangu ndikatambira paipai. Seva mari yeshirikatsi. Voenda musecond hand shop unotenga mazitya akanaka. Mazihlalo. Akanaka vanhu. I love you, my people. Have a blessed Sunday. Goodbye. Mwah. Makandi koshera. Mufu.